bangu hospital kusakanda ngota ndikandifuna mchikona izvo. Saka vari sei nai baba atanya? Baba atanya asachamuka. But tete munoziya zvakangooma kuti ngozvigamuchira kuti munhu aiuya mumba mako muchitotaura muchishare and it's just hard for me kuti ndizvitambira kuti ndozviripo zviri kutondidya moyo. But I don't blame him. I don't blame the girl. I'm starting to think kuti ndini ndakamupusha kuti abude mumba baba atanya nekuda kweunhu wandaimuitira. Zvino kamwana yehanzvadzi chandinokuudza chandiri kuda kuti ndikudzidzise ndechekuti unoziva varume vana vadiki ende chimwe futi chinhu varume kana tiinawo mudzimba dzedu ndopatinenge tichiti ndiwo varume vedu, asi kana vabuda kunze uko vave vanhu vese unofanira kubata zvakanaka murume wako. Ukamubata iwewe zvakanaka akabuda kunze uko haazombozvitarisi nekuti unoziva kunze uko akabuda kune vaya vekuti vakanzi hei anobva amubata zvakanaka kana bhutsu anomubvisa taidzi aiwa wega unozviona. Saka mwana wehanzvadzi ndiri kukumbirawo uite sezvandiri kukurayira. Avenotete chindibudisai ndiende ndosvika vana vayangura nekuchema. Asi uite zvandareva mwana wehanzvadzi. Ndinoita tete. Handezvo. My time. Come turn around for me to talk with. Lily. After all that he did, why do you still have love for that man? My time. Ropa. Don't even go there. If watomudza kuti pano panapa hapa andidi kutombomuona zvangu. My time. You've got your personal life, and I have my own personal life. And you've got your reasons for hating him. I do too. But sometimes we should put family drama aside and focus more on the family. Even right now, I do need a brother in my life while we're still living. Lily, Itaya Murkut. I've got Baba Tanya to think of. Who knows? I'm going to go to Shinomuana Kuspatara Variko. So it's a notion one, whatever she make all sense. Anyway, we pray Baba Tanya gets well. He has to. Lili excitement yako idea kasauya ndingafara. Unoroya. Why do you love that guy so much? Mwana mai wangu watani zvake. Danga sikwe tike dance number brand phone and he called me and he promised he was going to come. Na ndiroye iye ndi anoroya. He's here. What's up? Marova. What's that? I thought you were very funny. I hate it. You came up with me. Sorry, Are you like it? You guys. Come in. Knock knock. You guys make it. Feel at home. Thank you. Okay, you watch no gara na my guru always. Baba ngwa. Don't boy now. No, like I'm actually used to being around my wife like 24/7. I'm addicted. She's my pure. But auntie nasi mambo yona yeye kuno.
Handichatogoni naye. Yona wakura newe all my life ndozongochinja achitombofa zvakabuda. Pachadanja dzipepe unotora mudiwa wako. Aiwa wakandopanozoshanda kuti blood is thicker than water. Ini rangu rino panenda kutodira mvura rite water. Anti munobva makanganwa dzadzini kudanga. Aiwa tingazodaro here. Makasimba here mukoma. Tikasimba urise. Tiri raiti makasimba here meguru. Masimba tete masimba here. Raiti. Masimba here tete. Vanessa, tista kutokutanga. Sema nini? Vari seiko babatani? Vari nani? Doctor ari kuti he might wake up anytime. That's good news. Nanchitika tozomboenda kunovaona. Baby, nanchikumbura kaumboti for some time. We got some family issues to discuss. Okay, that's fine. Sabine niko. Ndibona wana phansi. Okay. All right. It's okay. Vanessa, why are you still like this? Ndakakutadzire. I am still your brother, whether you like it or not. Me and mom could resolve our issues. Where would that leave you? TK. Iwewe pawakangoita zvawakaita nentakabva tabudana and I don't think kuti pane chida kugadziswa ipapo, at least not with me. Sit down, my sister. There's no need for all of this. TK, haundiudzira kuti ndigare pasi. This is my house. Wazvinzwa? It's my house. Vanessa, hauna tsika kaiwa. Nondinongedzera senge ndiri pwere. Sit down. I am your brother and you have to listen to what I have to say. If this is the behavior you show to your husband, I feel very sorry for you. Sit down. I won't tolerate this behavior. TK, I think wakuendera manje. Wazvinzwa? This is my house. You don't come here or Vanessa, keep quiet, man. Wazvinzwa? When I'm speaking, you keep quiet. This is your house. I know. But by the time you have to pan up and cover over, when I'm saying something, you need to listen to me. Now sit down. I'm your older brother. Maitanya garai pasi. Come on, TK. Sit down. We need to act like adults. Fighting will never resolve our issues. We need to sit down and talk like adults. I'm tired of this continuous fighting. Ndakatadzira mama na daddy. I know, but aizi nyaya yekuti unotora uchita yako. Right now we got a story at hand which we need to deal with. Baba Tanya vari mchipatara. We have to think with what's the way forward. Right now you're busy bringing up my fights nana nebasa rese. Mukoma, tane makore manga ndisingataure chese. I'm actually surprised kuti I'm seeing you here. Ini ndandato you should. Vanessa, zvako zvokuda kuita murume pamba. Hauzi murume panapa. Ndini baba, ndauya panapa ndikutaura newe semukoma wako. So you have to listen to what I have to say. I don't have time for this. I don't have time for this. Murume zvari kurwara. Does he have health insurance? So what's the way forward? Unombo chifunga izvozvo. Anyways, I'll pay the bills. Maita basa mukoma. Ndokumbura uregerero ne the way I behaved. Nda overreact. You know, kuti ndinenda kabatikana chete. I was wrong. I shouldn't have overreacted. I'm very sorry. It's okay, Vanessa. We are all family. I need you as my sister, and you need me as your brother. Right now, Mama na did vanoti nita kuti tinge takabatana. Kuti tibatsire baba Tanya. Thank you for forgiving me. True, Mama. Put your word. You guys are making me jealous. So not jealous. I don't want to keep her all to yourself. I'm going to make it. Chena kaona my girl. I didn't tell Zam my grandma. Akusara ni sister. Since mato ndisabura. Terrible. Tiri bomb kom. Kokunaka so. Tsana vari kunyasa kuchengeta. Ai wanda ndakakutsamwira TK. Ai baba, usikufarira nasinda nemdzimai wangu. Baba. Vanessa, there is time for family
and there's time for family drama. This is the time we need to stand together as one. Shako zvekungova kareza izvi I think chero nababa atanya ndo zvaunongoita unofana kuchizvimera sisi wangu yanguva yekuti kuchidzikama. You've got 2 beautiful kids. I know hangu inini in the past ndine zvandakakanganisa and kuuya kwauri kundiona ndaita kudai so ndinotonyarawo pachezvangu but ndodawo pakugadzirisa. It's okay mkoma. Maya madika. Ndoda kubekerwa kanera. Mama unozviziva kuti chaibva takatarwa tanovana kuti anenge arohwa ndianobika. Zvapera saka ndobika iti kana kuti ndakiri sadza. Ndoda iri coffee chai. Unomva marova zvekudarira mani. Shazvo zvacho unombobatikana uku mwana angadanda chikoro hanzvadzi yenyu kunetsa. Zvinhu zvacho Chike yanetsi maiguru imi ndingatomunetsa. imi mukungokuonai kudai so amani. Rega ndimbona hanzvadzi yako. It's okay. Alright. Mukoma, you okay? Yeah, I'm okay. Let me go fix something here to make you can't. Alright, sit. I wanted to talk to you about something. What's up? Nozechi ndofunga hangu kuti dai tatora time yatiri kuno kuti tinoona mama nababa. Babe, you know I'm not ready yet to face them. It's too complicated. But babe, ndi mama nababa vako ende uri mwana wavo. They will understand. Yes, ipapo ndokupanzwisisa. But for now ngatimbofocus on baba time. And then after izvo zvindozoona kuti mwoyo wangu uri kuti. It's okay because indaneta netension iripo. Sevana takatadza usingaiti. And there's a time we need to admit patakakanganisa. And iwo wose vabereki vanofanira kutiregerera. Hongu ipapo ndokupanzwisisa. Inini wose mwana ndiri kutoshayawo kuti ndova-approachawo sei. We'll find a way together. And it. That's the case, yes. Mwana yanzvadzi yangu. Paya wakakanganisa zvawakaita zviya. Chandinokuudza ndechekuti ndoda kuti utenge mbudzi. Unoripa amai vako. Unozoona utanda botso. Hongu ipapo tete ndokupanzwisisa. Ndichaita sezvamareva. Ukaita sezvandareva, tinoda kuva tibatane semhuri imwe chete. Tiriwe ropa rimwe chete. Newe muroora wangu. Ndinoda kuti muite zvimwe chete zvandareva. Tapabata tete tichaita sekudaro. Kana magadzirira, muchitya kuenda moga, munouya muchinditora. Zvakanaka ite tirege tigopagadzirisa. Ndazvinzwa pane vanzvadzi.